Siyanderebo. Nderebo, siyanderebo. Henderere. Rice, rice, sweet rice. Mwarara reka ndibaini. Mpunga, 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 mpunga. Ye ye ye. Za mharidzo, imharidzo re Mpunga, mpunga. Ndimingedzei. Kutengesa. Uri kuti matengesere kumnino. Kudai. Kudai pese. Ari kutengera no. Kana. Ndikona kana gurukuru rako rabva rati kuti kutobuda kudai kubuda ngokushakarara. Madhirivha ari kushupa sasvi. Rokutengesa ndo rikudo rushupa. Chizwa zve. Marketing yononi. Ukasangana neanhu echirume wawakuenda pabhawapo. Ukandoti ndine rice rinogadzire musana. Wapedza. Wapedza. Akadzi ukandotaura kuti rice iri mukandoribika mukangope murume unobva aita kame kakundo kakundo kakundozungaira kaanoita kudai kuti unonga undokuteerera. Kana kukutengera mai ako zviro kundodai akandohora. Zvinozoita here? Ndotaura kuti inini ndotaura vanhu chokwadi kuti rice rangu rinonuhwira, rice rangu rinonaka. Usenge ukazoti tsvoti nechidoro kudai, rice rinonaka. Mainini. Huh? Hapana chirongo wamboshaisha ba. Pamarketing padi kame ka white lie. Handi kunyepa ba. Wauya mushonga musana. Wauya bring back your lost lover. Enderewo. Mshanga msana, mshanga mshanga mshanga. To action now to bring back your lost lover. Nationwide tekeshe tekeshe Mai tekeshe. vai pasi pamwe. Tekeshe. Pasi pamwe mai vai. Rosvika kwese tekeshe. Pane statement ndiri kuzwa kuti bring back your lovers. Ndasangana newana ngatamusa rice. Andina kuva unonga wanditaurira ba. Ndipe. Ndipe mari unayo watari kumba. Rega no trust. Alright. Iri bond chati mama na. Aya ndazvizwa. Ndazvizwa.